Maita yenyu vadikani, mufaro wangu kusangana nemi pane chino chikamu pavhiki rino, pazuva rino. Nhasi tino nyaya inopisa-pisa, asi tinofanira kuziva nhai nekuti vana vedu mazera atingati magenerations vari kukura vari kushamiswa kuti kuzvitendero izvi zvakawandireiko. Kune Islam, kune vechikristu, kune majudha, kune mahindu, kune Buddhism, kune nyika dzimu, kune zvakawanda. Asi pane zvazvinokoshera pagoita zvikonzero zvazvinosiyirana. Asi tinoda kuti tiziveka nekuti nekuti tinofungirana kana tisiri kuziva. Nhai regai ndirege kutaura zvakawanda, regai ndipei vadare vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri vachitiudza kuti vakamirira zvitendero zvipi. Ndotanga nevaroora vangu vari kunze. Zita rangu ndinonzi Ambuya Sikonzapi Shoko, ndiri memba yekuzinata. Ndakamirira kudzidzisa magariro echivanhu chedu munyika yedu yeZimbabwe, tsika dzedu dzechivanhu, hunhu hwedu hwechivanhu hunotikoshera zvikuru pamberi penyika yedu. Tinokutendai, ticharamba tichidzoka kwamuri senyanzvi. Baba? Ndinotenda. Ini ndinoitwa Pastor Chikato, ndakamirira rutivi rwechitendero chechikristu. Tinokutendai nouvepo. Ndoitwa Hajari Makwinja, ndakamirira Islam. Tinokutendai nouvepo. Mai Makwinja, tinoona kuti kazhinji vanhu vanofunga zvisiririzvo. Nhasi nyaya yedu ndeyekuti tijekese kuti zvakatikoshera ndezvipi, zvatinosiyana ndezvipi chaizvo chaizvo. Saka ini ndachida kunzwa kumbotanga ndanzwa nemi. Zvakaita kuti tisiyane nezvimwe zvitendero ndezvipi? Isa hatina chitendero chatinoshora, vanhu vane chikonzero. Asi tisati tapinda munyaya yedu yehurukuro yanhasi, tine mumwe mudare zvakare akazvigarira ari ega. Ndibaba Maramba Nyika. Ndizvozvo naika? Ndizvozvo baba, muri ndipei zita renyu. Tinoti masikati akanaka vese vauya pano kuona chirongwa ichi. Zita ndinoitwa Father Guide Maramba Nyika. Ndiri priest weCatholic Church, Roman Catholic, ndoshanda ndiri chaplain kana kuti baba wezvomweya, spiritual father paCatholic University of Zimbabwe. Ndine mufaro mukuru kuti ndauyawo pano pachirongwa chamaichisamba kuti tive tinonzwisisa nezvechitendero, zvitendero zvakasiyana siyana. Tinokutendai baba neuvepo. Nhasi takafukidzwa zvakare uko kunze uko. Imbopai ndibaba zvakare vezvemweya. Ndinonzi Pastor Munetsi, ndakamirira chitendero chechikristu zvakare. Ndizvozvo. Nhasi mune makomborero akawanda. Nhai ngatimboendai pana Mai Makwinja titangise nyaya yedu. Vateereri, ndinoona kuti panyaya dzechitendero, pasarudze zvitendero, ndinoona inyaya yakati kurei inoda kunzwisisa, nokuti hapana chitendero chinoshoreka, nokuti tese takatarisa nzira imwe chete yekuziva Mwari mumwe chete. Saka iwewo unozosarudza nekunzwisisa kwanenge waita tsanangudzo yawanenge wanzwisisa mukutsanangurirwa muchitendero chawanenge wasarudza iwewe. Ndinoona kuti mukaona panyaya yezvitendero, pane sematendero andinoita inini pachiMuslim, pane maprofita akatumiwa naMwari nguva nenguva. Paive nemuprofita wako, paive nemuprofita vaiuya. Saka pane pakupinda kwevaprofita ikoko ndo kwakazoita kuti vamwe vazosarudza zvimwe zvitendero zvokuti inini ndotera chitendero chakati, inini ndotendera chitendero chakati. Saka inini ndakazotera chitendero chechiMuslim kukurikidza naProfeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo Islam. Ndizvozvo chaizvo. Ivo vari kuti ndo ipapo pavanobatana napo ipapo ndiye muprofita akauya. Regai timboenda kunyika dzimu, tisati ndaenda pana baba Chikato. Tinoda zvichekesa zvakanaka kuti isu kuchivanhu chedu chatakaberekwa nacho, zvitendero zvisati zvasvika, tinosangana nemimese nezvitendero zvenyu zvakasiyana siyana, tiri hama neshamwari dzenyu dzakakwaniswa uye dzakanaka dzisingapikisane nemi. Hatipikisane nemhaka yei, regai ndingopa dedemura amai. Padedemure. Tinobva hedu kuna Genesis, tinofambidzana navo. Munotiwana tiriko kumachechi eChristianity, kwese kwese tinenge tiriko neSunday, tiriko kuma all night, nokuti hatina chinotigodora. Nyaya yokuti petinosangana ndipo kuti tikabva kuna Genesis tozopedzisira chapter yeOld Testament pana Maraki chapter 4.
vhesi 5 to 6 inobva yati, pakupedzisira ndini Jehovha ndinotaura, ndichakutumirai muprofita Elijah achadzorera vana kumadzibaba avo namadzibaba kuvana vavo, kureva madzitateguru edu namadzibaba edu akafa. Ndichavadzorera kuvana vavo, kutsamwa kwangu kusati kwasvika, kuti ndirove nyika nokuiparadza. Ndizvozvo ticharamba tichingodzoka kwamuri senyanzvi, hanzi ndikoko kwenyika dzimi ikoko, nekuti zviri mubhuku rechitendero rechikristu. Baba, munaiona sei nyaya iri pano? Tese tiri pano tinomiririra zvitendero zvakasiyana sekutaura kwataita, asi pfungwa yatiinayo ndeyekuti tizivisane kuti zvitendero izvi sekutaura kwatiri kuita pano tinoratidza tiri kutenderana kuti zvitendero izvi zviri kundobva pana Mwari mumwe chete. Muzvitendero zvedu tese tinotenda kuna Mwari. KuMuslim vachiti Allah, kunyika dzimu vachiti musikavanhu, isu tichiti Mwari. Tese tiri kungotaura Mwari mumwe chete. Zvino zvatiri kutaura Mwari mumwe chete, tiri kungosiyana kuti mumwe wakwira musasa, mumwe wakwira munga, mumwe wakwirawo kukura kurerwa. Asi kunyange zvakadaro, donzvo nepfungwa iripo inoti tiri kuda kuenda kuna Mwari. Inzira dziri kungosiyana. Mashoko makukuta ari kutaurwa nababa. Baba vapa muenzaniso wemabhazi kuti masarudza mabhazi enyu vamazuva ano pamwe masarudza indrive yenyu, asi kwamuri kuenda ndikoko. Kasaka nemutikazvinotevera. Vadikani, nyaya yedu yaparurwa zvakanaka kunzi zvitendero zvese zvakaita senzira. Vamwe vari mundege, vamwe vari mubhazi, vamwe vari muchitima, asi vavariro ndeyekunosangana naMwari. Kuenda kwedu nenzira dzakasiyana kunobva kwaita sekunge tiri kunonamata Mwari akasiyana, nokuti tikatarisa nzira dziri kutaurwa idzi kuti vamwe vari kuenda nenyika dzimu, vamwe vari kuburikidza neuyu neuyu, tichiri kuburikidza naJesu Kristu, zvinoita kuti Bhaibheri rizotsanangura Jesu achinzi Jesu ari kuti ndini nzira yoga, nekuti ukariverenga Bhaibheri nechingoti Jesu ndiye nzira yoga. Saka tinoona takuti kana venyika dzimu vachitenda kushoko, vachitoriverenga nekurinzwisisa, vakapabatawo sei pekuti iye Jesu achari kuti ndini nzira yoga. Haina mubatsiri, haina mumwe mubatsiri anozoya pakati. Mashoko akanaka, muchire maoko. Ndinoda kuti baba mutibatsire muzvidimbo kuti maKristu, pano maKristu nemaMuslim vakasiyana nepapi? maKristu nemaMuslim pano pane nyika dzimu vakasiyana nenhingi. Ndiri kubvunza kuna baba, asi kana baba vakanga vatipa semaonero avo, mumwe munhu anogona kuenderera mberi kana kuzvigadziridza kana kuzviparanura, kutaurirana chete. Ndinotenda imai Chisamba, ndisati zvangu ndapinda mutyutyuri unotyatyadza, ndinoda kuti ndive ndinotenda vatauri vatatu venyika dzimu, vechikristu nevechimuslim vapawo pfungwa dzavo. Ndanyanyobatikana zvikuru nevenyika dzimu, ndatonzwa vachitokota Bhaibheri, vachitotaura nezveBhaibheri. Zvinova zvinoshamisa vanhu vazhinji kuti ko venyika dzimu vakuita Bhaibheri iro rinova chombo chinoshandiswa nevaKristu sei? Zvichireva kuti vari kutoziva kuti chinangwa chedu ndechimwe chete, sekutaura kwaita avo pastor nekutaura kwaita avo vechimuslim, vetsika dzechimuslim. Ndingati mufananidzo wandingapa ndewekuti takatarisa nhau yechitendero ichi takafanana nekicheni yekumusha iya. Ine nhungo dzinosumuka kumativi akasiyana siyana, asi kwadzinenge dzichienda dzinoenda kunosevha same purpose, dzinonosevha chinangwa chakasiyana siyana. Ndo maonero andinoitawo sevenyika dzimu, vechimuslim nesu vechikristu. Tingava tinobva kuma-different backgrounds, asi chinhu chatakatarisa kana kuti target yedu imwe chete ndeimwe chete, anova Mwari watino takaunganira mukati mezuva ranhasi rino. Ndizvozvo mashoko akanaka, nekuti muri kuona kuti kare vanhu vainetsana tisinganyanyosangana, iye zvino mukasangana panonzi machechi muri kuona vanhu vakasiyana siyana varipo. Ndinotenda zvikuru, asi ndinoda kubvunza kuti mukukura kwangu ini ndakakura ndiri muKristu, handina kuva nenguva yekutarisa zvimwe
zvakasiyana siyana. Wongo apo neapo ndaimboenda kumusha ndichinoona zvaiitwa. Chii chinoita kuti kana kuti zvakakosherei kuti tipike kana kutora danho rekuti titende muchitendero chenyu tisatende mune zvimwe? Chitendero chipi uri kureva chenyika dzimwe here? Chero. Okay, hanzi chii chakakosha muchitendero chenyu imimi kuti tiuye? Vari kubvunza vadikika nekuti ivo vari muzvitendero zvavakazvarirwa havana kuwana nguva yekusarudza. Mai Makwinja, mungatibatsire here kuti vana havana kusarudza vati ndezvipi? Dai kuri kunzi tiri kuti tengesai zvitendero zvenyu, muri kutengesa chii? Ini ndinoona kuti pakukosha pekusarudza chitendero kana pekuti titeere chitendero chine chiteedzwa sezvo wataura mwana wangu kuti wanga wari muchitendero chechikristu, saka waienda kumusha but hauna kuzvinzwisisa zvimwe zvacho. Ini ndinoona kuti mukukura mukudzidza zvitendero, ndinoona kuti hakuna umwe neumwe anoda kutsaudzira kuziva Mwari. Munhu wese anenge achingoda kuti munhu azive kukosha kwaMwari neukuru hwaMwari. Saka ndinoona pasina chakaipa pakuti munhu azive ukuru hwaMwari, nokuti iwewe pachezvako hauna kuzvisika wega. Pana akakusika, wausingazive ndo wati kuti mutende nokumunamata. Ndiye Mwari wacho. Mashoko makukutu arutaurwa naMai Makwinja. Asi ndanga ndichida kubvunza manje kuti zvazonetseiko pana Prophet Muhammad, may his soul rest in peace. Ndozvamuneti handitika? Hazvingotaurwa chete zvababa Muhammad handitika? Okay, vese vaprofita yaJesu ndizvo. Kuti alayhi salam. Okay. Saka apa manje apa pekuti Jesu, pekuti Prophet Muhammad, pekuti sekuru mudzimu, ndo panenge pane gakava. Pari kuita gakava rei? Regai ndimboya kuna baba kusandadzoka kuchikuva. Pane kakudhonzana apa. Pasiyana chii manje? Vana vanoda kudzidza. Tinotenda Machisamba. Ndiri kutenderana nezvose zviri kutaurwa kuti donzvo redu tese, zvitendero zvedu zvese takananga kuna Musikavanhu kana kuti kuna Mwari kana kuti kuna Allah, asi chiri kuzotisiyanisa nekupesana kaendero inzira yatiri kutora kuenda kuna Mwari wacho. Zvataurwa kunzi vamwe vanoenda namunhembwa, vamwe vanoenda necity link, vamwe vanoenda nendege. Isu kuchiKristu tinotenda kuti tinoenda kuna Musikavanhu kuburikidza nemuna Jesu Kristu. Kunyika dzimuwo vanotenda kuti vanoenda kuna Musikavanhu kuburikidza nekuvadzimu vedu vakaenda kare, ndo vanonotisvitsira. KuMoslem vane nzirawo yavanoenda nayo, asi vese vachienda kuna Musikavanhu. Saka nhau iri pakaendero ndo kanotisiyanisa kaita kuti tive nezvitendero zvakawanda kudai. Ndizvozvo mbuya, hanzi kaendero ndo kari kunetsa. Nokuti imimi kana moita, kana ndisingakanganise mune mati vari kumhepo, motisvitsirawo kunana sekuru, motisvitsirawo kuna nani, hanzi kaendero ndo kari kusiyana. Saka imimi zvinogona here? Nokuti kana ndisingakanganise kunoparidzwa kune zvimwe zvitendero izvo, vanotaura kuti kana wasarudza nzira yako ngaive iri imwe chete. Kuti iwewe kana waita zvekuti waMukristu hauchanorova makuva sezvinotendedzwa kunyika dzimu, hauchanotora mudzimu kunzi tatora mudzimu wakuya kumba kuzochengeta vanhu. Zvinodairirwa kupi? Kunyika dzimu. Munopaona sei papambuya? Nekuti kumaKristu, ininiwo ndiri muchitendero ichocho, pamwe ndingadai ndiri kurasika, kune zvimwe zvisabvumidzwi. Mauya nenyaya yakanaka Machisamba, uye ndinoda kuti muzive kuti isusu kuchitendero chedu che-ATR tinokukurudzirai zvakanyanya, nokuti munotoita kuti nyika yedu nevanhu vedu vararame zvakanaka muchivanhu chavo, musingasarudze, musina kwamakarerekera. Regai tipatsanure zvakanaka nyaya yataurwa. Jesu kuti tizomuziva, takazomuzivira pa42nd generation, achitangira madzitateguru ake pana Mateo 1 chapter 1 verse 1. Tinobva tati torododo namatateguru amambo Jesu. Asi tasvika sei pana Mateo? Tanga tichibva pandambotsanangura paya pana Maraki chapter 4 verse 5 to 6. Hapana chimwe pakati chatipinimidza apa. Takutokwira kuenda pamusoro apo kutanga New Testament pana mambo Jesu, history yamambo Jesu yechitendero chatakazopinda cheChristianity. Ndo patiri kutotanga namadzitateguru amambo Jesu.
ipapo kusvika ku42nd generation. Chimbofunga muzukuru kuti iwewe kubva pauri iwe second generation vazukuru vako, third generation vana vevazukuru vako, zvizukuru bvi zvako naika. Ko tinonosvika ku42nd generation pesa pataudzwa madzitateguru amambo Jesu vakauya nechimishinari vakanga vachida kuti iwe uzive chii nevakafa. Tagai tigozodzoka muchikamu chinotevera vauchirema maoko ambuya. Vana vari kutaura muno kana kunze ikoko kuti isa hatina kumbopiwa mukana wekusarudza. Takangodzwa kuti isu tinopinda chakati, vana vongoenda ikoko, asi vana vakuda kuziva nekuti kwane mutemo wokuti kana vaane makore ekunzi vakura vabva zera vamameja vanoda kuita sarudzo yavo. Hatisi kuvabvisa mumhuri, hatisi kuvadini, asi tiri kuda kuti vanzwisise. Mai Makwinja, inini ndingade kubvunza nekuti pano pataurwa nyaya yenyika dzimo. Vechikristu vati havatende kuti kunorohwa makuva, havatende kuti kunoitwa chivanhu chechi kunzi asekuru vazodai. Kuislam zviriko here kana kuti munongonangana namuprofeti naMwari? Aiwa, inyaya yakanaka chaizvo, inobatsira kuti tivhurike nokuti chinoitika pararamo yedu pakuuya kwakaita Islamu haina kubvisa tsika nemagariro yedu zvanga zvakanaka. Zvanga zvakanaka zvakagara zvirimo, zvanga zvakashata ndo zvakabviswa. Ndosaka muchiona Islamu nyangwe even kuti hanzi kwashayikwa munhu kana kuti mai vangu vashaya, ini ndoti mai yangu havana kufa zvokuti hanzi handida kutovakanganwa. Aiwa, ndinavo mai vangu, vaneni mai vangu, chero kwavari mutumbi usipo asi mweya vanawo, mweya uchiripo, mweya uneni. Saka isusu ndopa munoona kuti nyangwe kana munhu afa tinoita minamata tinoita after 3 days. Kana munhu afa tobika sadaka hakusi kuti chikafu chiya chinobikwa, asi kuti munamato unenge waitwa tozongopa vanhu chikafu vanenge vauya, sekubikawo kwamune mangu toomba kwenyu kuti kana kwaya muyeni munotomubikirawo. After 40 days tinomuyeuka futi mufiye tobika futi sadaka neminamato. Kana kuri kugova mbatya dzogovewa zorangarirwa apo neapo, hativakanganwi. Saka isusu tingati imimi kuIslam munotenda muchivanhu, mutsika dzedu dzechivanhu? Tinotenda, hazvina kurasana. Ndizvozvo vauchire maoko mai Makwinja, hanzi hazvina kurasana. Vakafa varipo, vanofema patiri, vanotiitira zvakasiyana siyana. Ndomboya kwamuri. Tinotenda dhoko. Ya, ndinoona pane dambudziko riri kunyanya kuitika matirimo muchikristu imomo chokwadi. Paripo here pekuti zvechokwadi muchivanhu vanoti Jesu haako. Then tobva ipapo handifunge kuti vanoti Jesu haako nekuti mbuya vatsanangura kuti vanotoziva nenhoroondo, vari kuti ariko. Madairiro edu ndiwo anozosiyana. Kana ndisingakanganise kunana mai Makwinja, kana ndichimboyeuka zvakambotaurwa namai Makwinja, kana ndisiri kukanganisa, mai Makwinja ivo kwavo vanoti akanga ari mumwe wevaprofita vanogona vakatumwa, asi haasi mwana waMwari. Ameno, kana zviri zvandiitika ndizvozvo vanotenda kuti mutumwa. Handiti ndo patinonosiyana ipapo nechikristu. Nekunyika dzimu chikristuwo chiri kunosiyana kuti hatina zvekuti vasekuru vakafa vangatarise mhuri. Handitika? Ndikuona mafundisi angu ari kugutsirira musoro. Ndizvozvo chakupai mukana. Bvunza zvako. Nekuti ipapo pakudaro ipapo pane panozonzi Jesu kana maenda tichasara nani. Zvonzi ndichina Jesu ndichakusiyirai mweya munyaradzi. Kureva kuti Jesu kuenda akaenda akafa, asi kwakazochisara mweya munyaradzi ndiwo wasara wataakurarama nawo, wavanoti Holy Spirit. Zvimwe chetezvo nekuchivanhu kwavo kuti kana sekuru vafa vachasiyawo mweya munyaradzi mukatiwo mavo, mudzimu uchange uri mukati mavo. Ameno, kana ndiri kugona kupatsanangura gogo ipapo. Ndizvozvo tichamboipa kuna baba vatinzwise. Takunzwa mubvunzo wako wawabvunza kuti iwo mweya uyu uri kutaurwa uyu, mweya uyu uri kutaurwa uyu, hatisingadare tiri kurasika here? Hausiriwo here mweya wasekuru uyu?
waitaurwa naJesu. Hausiriwo here mweya uyu watinoti hakuna? Ndingati ndo rimwe gakava kana kuti kukakavadzana kuripo pachivanhu nesu maKristu. Nekuti pane maKristu vakatombobvunzawo vakati, ko chatinotadza chii kana tichiti tabva kuchechi tunoita zvemakuva, asi kana tichiti tiri muchechi tichiita zvevasande kana vatinoti vasainzi pachirungu, munotibvumira ende munonyemwerera kana tichiita saizvozvo. Musande akanga ari munhu akafanana nemudzimu wamuri kutirambidza kuti tive tinonamata. Kubudikidza negakava iroro, chechi ndotaura pachikatolike pedu vakatozama kuti vanyore magwaro ekuti vave vanozama kuti vave vanotsanangura kuti topaita sei, nekuti pane gakava rekuti mudzimu nemusande vakasiyana, kana kuti mudzimu unoonekwa sezvinonzi mweya yetsvina, asi musande unoonekwa semweya mutsvene. Tinotogara titori nemapikicha evasande mudzimba dzedu, asi hatikwanisi kuti tive tinogara tiine mapikicha kana kuti nhumbi dzevachakabvu vedu. Sei? Saka vari kuzama kuti vave vanopanzwisisa kuti akazotaura kuti mudzimu wakaipa, musande akaipa ndiani, number 1. Number 2, vazhinji, handisi kuda hangu kuti ndive controversial, asi kuti tinoda kuti tive tinonzwisisa zviri kuitika. Nekuti vazhinji chazvinoita ndechekuti isu tine chivimbo nemusande kana kuti saint watisina kumbobvira takaona anenge ari uko, asi tichitadza kuita chivimbo kana kuti faith mune mudzimu kana kuti sekuru watakakura tichiona. Saka vazhinji tinoda kuti tidonongore, tipaone kuti titopagadzirisa sei. Ndo zviri kuzama kuti chechi yedu ive inozvigadzirisa, vachishandisa izwi rechirungu ravanoda kuti inculturation, kuti vazame kuti vatsanangurire muKristu neuyu anobva kunyika dzimu kuti toita reconciliation yakaita sei panhau yemusande. Izvozvo mashoko akanaka. Handiti muri kuona kuti tiri kuenda tichivhurika? Handiti tiri kuenda tichivhurika? Ndiri kuuya kuna baba Chikato kuti aiwa, mweya uyu uri ipapa, asi pane umwe uri kusarudzwa apa baba. Nhau yatiri kutaura panapa inhau ine chokuita nevadzimu vedu, inhau ine chokuita nevanzi vasande vataurwa nababa. Asi ndaida kuti tijekeserane pachinhu chakadai. Regai ndimbotsanangura vasande. Vasande vatendi vakafa, vaiita mabasa kana mubhaibhuri tinawana anasendi chakuti ndo vatinoti vasande vanoyera, tinovati vanoyera. Zvinofana kundosiyana pakuzenge taakutaura kunamata, asi kuremekedzana zvinofana kuva zvinhu zviviri zvakasiyana, kuremekedza nekunamata. Isusu muchitendero chedu, kunyangwe ndikange nditori nababa vangu vakafa vakaenda, ndinovafunga, asi handigoni kuti ndichizoti baba vangu vaakugona kundomira pakati pangu naMwari. Venyika dzimu kana vatenderana neshoko raMwari vane chinhu chavataura chokuti vatenda kune vanhu vavati vadzimu vakanga vari vaKristu. Muchaona kuti vadzimu ivavo havasi vese vakanyorwa mubhaibheri, nokuti vamwe vakaita zvakaipa vasingagoni kutomira pamberi paMwari. Zvino isu tinongori nemumwe chete akaita mutsvene wekuti vanhu vese zvavo vakasikwa panyika panapa vane utera hwavakaita. Zvino kana tichitaura pamusoro paKristu, murume wakararama panapa asina utera. Saka tese tinenge tichiti tinondonamata iyeye unogona kumira pakati pedu, nokuti haana utera hwakafanana nehwedu. Izvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa nababa. Baba vazvijekesa kuti kuchiKristu ndizvo zvatinodavira, kuti havana kumbotadza. Vana sekuru vedu vakanaka,
asi pamwe munonzwa kuti sekuru vakaita hasha vakarova murume wepanext door akafa zvikadaro kana kuti vakaitawo zvimwe zvinhu. Ngatisangane muchikamu chinotevera.